dzakaitwa dziri 2 sazofana kufoto saka mufesa ari 2 atofana kufotokopi so ndokusiyirai 1 cam kwete dzese 1 imwe yodzokera because saka imwe yacho ichilaminatewa ndichifotokopa ndichikuvigirai kana ndichiswabanisa azvinanzwa wachitaura kuti zviri sei guys for the people. Guess what? Right now tiri kunonzi kumvuri for the people. I think makanga musingamboyanyi kundiona ndichiposta what it's because behind the scenes most of the things zvataida kugasisa kuti zvinge zviri muorder ndizvizvizvi. And also if you look at me nhasi nongaziya riri kutoerera. It was a very hectic day, but I'm glad tapedza this around 4 p.m. Sizvachidiwa some of these things you are seeing here handizokuradzi exactly zvangu zvinhu zvekuti zvinhu zvakada kuti tigadzirise zvese kumakanso zvezvidiwa what nema-requirements avo saka because tinofanira kuita inonzi meet the requirements of the city council yekunzvimbo kwatiri tichishandira. So that's what we were doing the whole day nhasi wese. And also mamwe mazuva apfuura pane zvatachingogasagadzisa behind the scenes kuti z I was MI ndisingabatiki. And also I think behind the scenes most of the people vataipa mafarm products avo vanotozviziva kuti ndaandiri busy kuendesa zvinhu zvose zvakana mama zviya zvakatengerwa namama vandakatadza kutopa pamazuva nandikati ndisingabatiki pamavideos is because ndaingomuka ndakananga chikungomuka vandakatadza kupa kusvika nezuro ndakakomunicata navo zvakare kuti ndiri kuita izvi because ndiri kutageta kuti pandinoenda kumvurwi I think most of the people ndinenge ndavapa vandinenge ndakundikana navo vaivai vazhinji vacho vanga vachindibata vaivai nevandakabatawo vandakakosawo bata ndakakomunicata navo. But kana aripo anozoti akatenga kwatiri especially kuna mandikati kwatiri zvita sokuti ndindi kuchitengesa akatenga mafarm products kuna namama but ndisina kumbobvira ndamubata inini kana kuti iye asati andibata please get in touch with me because vanhu vandakapa I think pawiki rese ranasingaposte vakawandisisisa vanhu ivavo. But kana aripo iwo asati ataura naye kuti ndichakupa musi wakati kana kuti date takawirirana kuti musi wakati please ndokumbirawo in the name of Jesus mundibati because zvinhu zviriko so especially nyimo ndinadzo dzakawanda saka I'm thinking kuti dzichine vamwe vanhu vanadzo but vasati vandibata please ndokumbirawo in the name of Jesus mundibate. Most of the people vasina kubata wiki rapera rese kusvika nezuro ndakavaudza kuti maybe on Thursday ndo pandichapa vanhu zvinhu so Thursday newiki roriri neFriday kusvika paweekend ndichazama futi kuti ndipe vanhu zvinhu vamwe vandisina kuwirirana nawo kuti chazovapa maybe madates ekumberi saka please ndokumbirisawo kuti mundibati kuti chatowo chikumbiro because ndinogona kuti kuwandirwa nezvinhu seizvizvi handiti most of the people mamusingatozvizivi kuti there is a project yatiri kuya kuzoita kunoko ukutoona mabricks ari apa taifanira kunge takatanga musi wemandi tikakundikana handei. So this is the stage yatiri kuno kumvurwi. It's a beautiful city actually tasvera tirimo and also nabhodhero nga chitibatsira kuferuwa tine munhu ari kutibatsira kutionesa kuti zvifamba sei saka zvese izvi zvezvose. Thank you very much actually city council yekumvurwi, very nice people guys. Taoneswa tikabatsira so I'm happy guys kuti mabricks edu atiri kushandisa kuno. Look at the bricks. Nauya imbochadzauka biridzira dzive dzisakanakisa. Right. So mukuona mabricks aya amaswimming akabva kwarari saka ndo mabricks aya tiri mumafarira ndoita chitina ichi ndo hwakufara ndo hwamoyo wangu uchiputika because chitina ichi hachinetsi kushandisa chakasiyana nefarm brick. So nemabricks edu atinawo panapa ese and also apapo vari kuti ndoripasendiraoithe builders vaappruvwa zvakanaka zvakare those stones atouya apa izvozvi atopesana nezimota rachoni rarichikutura pazviri kunatso kuti ada kutozoti maybe kana akutotangwa meo pachafamba sei so that asabloka vanhu handitya saka ndo zvamuri kuona ukoko ndo zvamuri kuona saka panapa muri kuona this is the before there is nothing as you are seeing but give us about 2 weeks you will see the tremendous change. You know me when I'm working with my teams, we don't joke around, we don't play around when it comes to actually working to cooperate. We don't play atitomboseki and isutoda results, you know me very well. So inini tiri kuti isusu
vaya vari kuti izvoni shero toda kuti undiitirewo project yangu kwakati. I think last week iyoyi futi guys kandaita inonzi multitasking. I've been responding to most of the people vakandibata vamwe ndatatovakangamwa kuvabata zvakanyanya kuti mamessages anenge akawandisa saka paanouya pepe anodzika and andokwanisa kupinda ndikubva ndatongopindura. Then kune vamwe vanoti pamascreenshot, please don't give me mascreenshots from the internet uchiti hanzi iyi ndoda kuti undivakire imba iyi saka inoda mari. I cannot give you labor quotation tisina something like this. Handisi kukwanisa kuradzai because ndoda kuti muzoiona, but this is the plan yemunhu iri apapa approved by the council. So isusu tichida zvinhu zvakaita sezvi apapa votoifanira kufollowa zvinhu zviri paplan. Ndopaipe patinoti drowesai maplans. Saka ani mumwe munhu manje anobva ati handidi izvozvo chero munodada because wakanditi draw plan, wakaindiitirei kuti draw plan, indoda screenshot kana kunditumira picture. Zvavafanira kunditumira picture dzekuzasuko undoda imba yakaita sei. How do I know kuti mukati makaita sei? Naibhiridha zvobuda. Ndingaziva here kuti imba iri kubheki ikoko ina marumu mangani kana floor plan ndingazivawo. Hani munozviona because tinoshanda nemafloor plan, tinoshanda madimensions, mameasurements, and also imagine kunoko panenge pada kuonekwa kuti from the road kusvika apa pako pane suyo mameasurements akamira sei, stand yako yakagara papi inoiwo ngoti inini chondidzimikira. Saka ndo zviripo kunoko toda kuti muone ndamboti vaione kwese kuti zvozokupai afterwards zvozokunetsa ngira ipapapo mozoona kwese kuti yatonditesa kuti munoti akakanda zvakaita mozokomenda kuti padii pay 2 weeks mozoona difference. Chokwadi ichocho zvinobuda kusvika samwe kunoku zvitenderera kusvika kwese uko kwezvinhu chakafa chikunhuwa uzvinzwa nyaya yebhini rapo iro unhuwa rimbo dzake asistendi yavo yakakura zvisingaiti yakakurisa kuti vakaita se kana zvinhu zvapakadai panoita sekuti doko ihombe dzimasitenzana. Ini guys ndakuda kumanya ndidzokere because ndandine pressure yakawandisa makuseni ndakoniwa kuti ndimbokutorerai ndichifamba mumbono kumvurwi, but I think I can do that right now. Pandikudzokera navakomana vada kutenga zvikafu zvavo. So these are the papers. Achiita zvinhu zvekucancel guys, it's not kids games. Hakusi kusvetuka kwati chiti munda maiden. So then ndida kuti zvibheguyekera zvose zvidididi zvese zvizvi, but ndiri kukura guys, I'm happy zvese izvi. But tapedza kubva makuseni. Makuseni ndo patamukira kuuya kuno tichigadzirisa wati 1 person ari panapa muchamuona achena. Ndanibodi kuti ataura muchamunzwa momuziva asi handibodi kuti mumuone izvozvo. But that guy ndakatomboshanda naye kusaidi kunyamapanda uko. Saka nyamapanda ndinombosapota. I support everyone. Nyamapanda, Mutare, Anawasuripi, amunozviona. We are here for you. Kumashoko kotenge dowi. Muruzwa sei? Muruzwa chingingia chenjudi. Chingingia chiri kuhutere. Chipo chakapapo. Uko. Isukuri masuka kunoko. Chiri chakakanamba. Chinhu chakaora. Chiripo. So guys, let me try to speak to you in Wasu Manyika. Samachi? Manyika. Muzodakarere kwamuri kweseko nhasi tiri uno kumvurwi. Todoza mavaka. Kuti isusu anhu aMwari mozotipo mabasa. Tinobvura uye ikoko toita kunatsurura zviro zvenyu techivakirira zvakanaka techiita simastondido mozwa here kwamuri ikoko toziva zvatinoita. Iwo wasuri useri kutaura ningisa mukamera chamwari muroona mabricks ari sure kwedu uko akanaka zvisoite
neriver saint rirapo nejecha rirapo nemaquaristons arapo ndini wenyu wasu guys asi ndosabati matonzi akasiyana siyana guys, but anyway ndini zvangu ndakuinda muvhitori nkaranga ndomboindazve zvigona zvitoedza zvangu zvandoita izvo ndichotaura chete hamuzvikoni ndongoziva kuti gwendo gwagogwa nekuku